The political temperature in the ruling party ZANU-PF has been steadily rising, largely due to President Emmerson Mnangagwa's alleged push for a third term, despite the current constitution barring him from contesting again in 2028. Zanamena mashoko obuda panguva ino aiwa Mnangagwa's ambitions versus Chiwenga's calculations panguva ino ndo nhau yatsviridza iri kuonekwa kunzi generally panguva ino macalculations avari kuita nekustopa vanati agorei vari kuonekwa kunzi mukomana ane ushingi ane nharo nodwa subscribe wandayakauta the bell yakuti iye munhu mumudanyikwa muchenzi. Critics argue that such a move would not only deepen authoritarian rule but also alternate key power centers including war veterans, the youth league, and critically the military. Chiwenga is widely perceived as the most potent internal challenger to Mnangagwa's succession plans, having deferred his own ambitions in 2017 to support Mnangagwa's rise. There is a growing belief within some ZANU-PF factions that it may now be Chiwenga's turn, and that Mnangagwa is reneging on a power-sharing pact sealed in the aftermath of a coup. Ndo mashoko ari kutenderera pamusoro paVP Kosano Chiwenga achionekwa kunzi aiwa this man is very powerful and is challenged the Zimbabwean leader kuti aiwa he can do something better than him. Pane mapictures ari kutendera amuri kuona pafuneral paSydney Gata, amuri kuona VP Kosano Chiwenga, Anna Valerius Vanda vanoita zvakasiyana-siyana. Vamwe vanodanyira chiti the exchange with the General Sivanda may have been more than ceremonial. It could be a strategic alignment, or at the very least, an optics play to remind ZANU-PF and the nation that Chiwenga's military roots run deep. Ndo mashoko ari kubuda panguva inei ari kuonekwa kunzi VP Kosano Chiwenga panguva inei vanhu havachanyatsi kuvanzwisisa ende vakunyatsoratidza kuti aiwa is very powerful and maconnections nemalinks ainawo aiwa akakurisa as people are now watching the scenes and the scenes are developing. Panguva inoi vanhu panguva inoi vaane kahindi kekuona kuti aiwa generally vanenge vanogona kuzviita. Imbudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Penda kumasection medu nzwa mafunguro enyu, musakanwa subscribe or like, or turn on the bell icon.